Nazvo ndo nhau iripo. Nhau iri panapa ndeyekuti kunogona kuita munhu anoti, ah, sekuru, murume wangu andinetsa nezvikonzero. Zvikonzero zvandambotsaura zviye zvekuti munhu akanga ari muwanana anotoziva mumwe wake kuti ha, mumwe wangu kana tikange takasvika panguva yakati anoita zvinoti nezvinoti, akange akuita zvinoti, a tinenge tatirasanei. Mukuchema kwaanenge achiita tinotaura kuti aiwa, uya nechipfeko chemurume wako nechako iyoyo futi, kuti chigone kubatanidza wanano yechi yevapwere vedu. Saizvozvi tine zvipfeko zvatinazvo panapa, tida kuti tiite maitiro atinoita. Tichatanga nechipfeko chechirume, chabva ipapo tienda pane chipfeko chemudzimai, tichitsanangura kuvazukuru kuti zvinofamba sei kuti munhu azonzi akasungwa, angave murume, angave mukadzi. Chii chinoita kuti mukadzi aone kuti murume amusunga? Chii chinoita kuti murume aone kuti mukadzi andisunga? Chii chinoita kuti vaviri vabatsane kuita chimwe chete kuti tasungana, hapana achabuda kunze? Chada kuzvibata panapa tiri mudare musha mufakutsi pasile media ipapo. Tozoti vazukuru vakawanda vanenge vachiona, vachiteerera, vachiteerawo pane zvatinenge tichibata nezvatinenge tichiita mukubatsira kwatinenge tiri kuita. Chipfeko chatinacho panapa chekutanga, chipfeko chemurume, ndechinochichi chiri panapa. Tichada kuti vapwere vagone kuona pachipfeko ichi kuti tinoita sei kuti munhu azonzi akasungwa. Musungiro watinenge tichiita ipapo tinozvifambisa sei? Toda kuti vagone kuziva, vadzidze, kuitira mangwana dzisangoita nyaya dzinongonzi hanzi munhu akanzi. Aiwa, ha, hatidi kuti vazukuru vanyanye kunetseka neruzivo rekuziva kuti zvinofamba sei. Tobva tamupa mhosva yake futi kuti sei azodaro, iwe ukutadza apa. Ndo mafambiro azvinoita. Saka chipfeko chandiri kutsangana nacho panapa chipfeko chemurume. Tine miti yatinoshandisa panapa inoita kuti nyange uri pauri ipapo, akanga ari mudzimai wako kana kuti une mumwe muitiro wawaita unoita kuti mumwe munhu abatikane, zvinofamba sei? Ndo mafambiro azvinoita. Tichatanga taisa mishonga uno watiri kuisa panapa. Mushonga uyu wataisa apa ndo mushonga wekutanga kana tichisunga munhu. Mushonga uyu unotaura kuti takatenderana kuti tichave nyama imwe kusvikirana murufu chinge taparara. Ndo zvinoreva mushonga wokutanga wandinawo panapa. Zvino tinotaura kuti tabva ipapo tine mushonga wechipiri watikabata panapa. Ndofunga vamwe vapwere vanouziva, vanomboshandiswa malaki, chii, mhuka yadzinoshandisa pachivanhu. Asi miti uyu tinouisire ipapo, tinotaura kuti zvavashava upfumi waunawo iwe nemhuri yako, yeuka. Ndosaka tichiuisa apa. Ndosaka pane mavara maviri, ritema nerichena. Mavara aya anenge achireva kutaura kuti iwewe ukange wasangana nerima, mumwe wako anokupa chiedza, kureva kuti anokupa chenuro. Ndozvazvinenge zvichireva. Ndo miti yatinozoisa ipapo mukushava kwaanenge ari kuita, awana pfuma uko, wasangana nevarungu uko, he, tinofamba takaita se tozoisa miti watinoisa panapa. Uyu uyu unotaura kuti chitsividzo chedu chakati tikange tatiri mukadzi nemurume, tichange tine mhuri yedu mukuwanana kwataita. Iwewe hauchafaniri kunge uchienda kune mumwe munhu asiri inini, unofanira kuuya kwandiri. Sekuirana kwakaita pakutanga pawanano kuti wapfimba mudzimai wati unomuda, ende paunopfimba mudzimai, munhu wese anotomupfimba achitomuda, ende anotomuda nemwoyo wese. Saka ko sei uchizobva uchizoenda uku? Usavarairwe. Ndo miti wekupedzisira watinoisa ipapo. Taisa ipapo, kana akanga ari mera shumba watiri kuitira zvinhu izvi, tinotaura, iwewe ndiwe mera shumba, inini Ndiri muerawo nzou, ndauyawo panapa. Nyaya yanetsa ndeyekuti mukaranga wako auya ari kutaura kuti iwewe uri kuita zvinoti nezvinoti nezvinoti, uye kudare kwasekuru Shumba vatobatawo futi kuti iwewe ndo zvishuwa zvechokwadi zvauri kuchiita. Saka takukusunga kuti kana une munhu waunoita kana waunosangana naye kunze, haukwanisi kusangana naye paimba huru iyo yatinoti nzvimbo yakavanzika, yatinoti imba yevakuru, yatinoti kana pwere dzifanira kunge dzichitambira muimba iyoyo. Tomusunga. Kubvumirana nazvo, kusabvumirana nazvo, tokusunga. Hauna chauchabata kana chauchaita kunze kwokunge uchiyanana nemudzimai wako. Ndo zvinhu zvatiri kuda kuti kubva nhasi unge uchiita saizvozvi. Unoda kana kuti haudi, asi mhosva yatakubatsa nayo kudare inotaura kumudzimai wako, inotaura kudare, ende inotaura kuti ndizvozvo zvishuwa zvauri kuita, takukusunga. Right, taunyanidza chipfeko chake. Tinotora nyanga inoyi, tatora nyanga inoyi, tine zango ratinoshandisa panapa. Dzikama hako, dzikama hako, dzikama hako. Tine zango ratinoisa panapa, nziti toisa pamusoro panapa, totaura kuti iwewe miranzo chakusunga, kusunga kwaita nezvikonzero zviri kuita kwauri kuita. Zango randaisa padumwa iri rinotsanangura kuti takambosangana nemhuka yatinoti rwaivhi. Ndofunga vanhu vanoiziva, vazhinji vanoiziva. Takambosangana nayo yatinoti iri rinonzi rwaivhi. Rwaivhi ukasvika pauri pariri wakashonga kushonga kwanzikaisa rinotora kupfeka kwawakaita, rinokwanisa kukutora roita kupfeka kwaro iro. Saka rwaivhi rere zvatoita tasunga murume, anditi rwaivhi zvarinetsa manje. Makamboona rwaivhi kana richifamba ari manyika rikadzi mbichana roenda mbichana roenda mbichana, anditi? Saka rwaivhi rere kufambuka rinenge richiita manje, rikaenda mbichana raenda mbichana raenda mbichana, richatora rudzi rechipfeko chatikabata ichi. Ratora rudzi rechipfeko ichocho, kufamba kwarinoita rinofamba apo neapo, apo neapo. Saka hazvizoita kakuti murume agone kusangana nevakadzi vairi kana vatatu. Iro richiti rikabva panapa kusvika apa, rinotora hameno nguva yakareba sei kuti risvika. Tinenge tamusunga. Ndozango ratinoshandisa ipapo. Hazvigone kuti iye azoita vakaranga vaviri kana vatatu kana achinge asungwa, nekuti chinhu chatamushandisira hachifambi kusvika apa, chinotora nguva kuti chisvike ipapo. Ndo masungiro atinoita munhu wechirume. Saka zvatoita kazhinji, tinokurudzira kuti madzimai akange auya kazhinji, vazukuru, pane mumwe muzukuru anogona kuuya ane hasha, haasati ambozviona pamwe kutanga kuti mumwe wake aitawo zvinhu izvi. Mukutanga kwaanenge aita kuya kuya, anogona kuuya neshungu dzekuti, a sekuru, ndauya ndoda kutomusunga, ende ndoda kuti upenyu hwake hwese. Pamwe pacho tinototanga tatotarisa kuti ishungu idzi dzekuti mumwe wake angobuda mukuwirirana kwavakanga vakaita. Saka uyu shungu idzi dzamurwadza mumwoyo kuti kosei adaro. Tinomubvunza kuti chipfeko chatasunga ichi, iwewe unokwanisa unocherera pamba? Vamwe vanotoisa mumetresi chaimo, bharura metresi kuisa imomo, chovhariwa. Akazenga anzwira mumwe wake tsitsi semumwe wake, hapana paanotadza kumunzwisisa kana kumunzwira tsitsi, anozosunungura. Asi mhiko yatinoita yatinozopesa nei mbichana nevazukuru vedu vanouya kudare, imhiko yekuti ukaeredza mumvura, sekuru Shumba vachakwanisa kuzvisunungura. Ipapo toda kupadzokorodza. Chipfeko ichi, enda unocherera pamba, ukanzwira mumwe wako tsitsi wosunungura. Enda unobvarura metresi iyoyo kana pawaisa ipapo, handiti? Woisa, ukaona kuti a mumwe wangu alright, tinotomutaura kuti unonosunungura. So unotora tsono dzakati, woenda pamvura, woita zvakati, sekuru Shumba vasipo, mumwe wake anosunungurwa. Asi ukaeredza chipfeko ichi, sekuru Shumba wakauya wakavataura kuti a ndafunga ndisunungure munhu, vanokubvunza kuti chipfeko chawakaenda chiri kupi? Ndakaeredza nemvura, muzukuru, handina zvandichakwanisa kuita nekuti zvakatoenda. Wa upenyu hwako chi hwese. Ndo zango ratinoshandisa, tida kuti vazukuru varione. Zvimwe zvacho zvinenge zvichida vazukuru vachiona kuti zvinofamba sei. Iri harina basa iri, ichi ndechemene ichi. Handiti maona tarivharira panapa. Tinoitira kuti imwe mitsetse dzakaisa imomo, kana isusu chaipo, inini chaiyo ndinoti ndiri mumwe chete, ndikarivhurira imomo rinoenda, ndombomira kanguva kumatsari, ndozotera, nekuti imwe miti yatinoshandisa inenge yamiti yakadzika dzika. Riri panapa. Takusunga kubva nhasi, hauchafa wakarira nemumwe munhu asiri mudzimai wako, hauchafa wakachiva mumwe munhu. Tabata sikarudzi yako nenhengo dzako dzemiri, hauchafa wakaita kusvikirana waita zvamakatsividzirana pakutanga. Ndoshungurudziko iriko kuvazukuru vechikadzi, asi hazvireve kuti kuvazukuru vechirume hakuna futi shungurudzo iyoyo ka, iri kutonyanya futi. Hazvisi kuvazukuru vechikadzi chete, aiwa, haa, kuvazukuru vechirume iri kunyanya muburikidza nemukushava kwatinoita. Tinovhurwa nevadzimu pakasiyana, mukana yatinopiwa nevadzimu yakasiyana. Pamwe ndinovhurirwa zvekuti mukushava kwangu nekutsetsarika kwangu ndinogona kunge ndisingawani zvaunokwanisa kubvurwa iwewe mheranzou. Mumwe anokwanisa kushandisa mukana wokuti mhera shumba haana kuvhurirwa zvakanyanya, ini ndakavhurirwa, ndida kupindura mudzimai wake. Zviripo futi izvozvo. Tida kubata futi nzira iyoyo kuti vazukuru kadzi vazozivawo futi kuti vazukuru rume vanotouyawo futi nedambudziko irero, ende ivowo vanotovatadzirawo futi.